Throughout the day. Okay, I have some good news for you. Yo, good news. Guess what? I wow, I'm going to get dating. I'm going to get good. Do I say that I'm going to Chimbufunga put the good news at the end of the year. It will be a good thing. I'm going to get a good thing. I'm going to get a good thing. Don't point out my prayers. It is somewhere. My prayers are just not my results. I was. Saka warungi manje warungi ndine mhumbu uri kutisiya ndine mhumbu mhumbu yani ndimurufunze ndine mhumbu yani ndingachedze kubvunza here kuti mhumbu yani because isusu hatina kumbozvironga kaizvozvo unozvironga pamai zvitamaiti zviri kupera nezvo. Saka iwo waitadza kana kuita something chekudzivirira kuti chai. Something chai. Kukana munhu ndakakanga zvakakanganisika. Something chai chandinoita. Handi ndine munhu wangu saka I'm going to go to the house. Yeah, I'm going to go to the house.
ndopanda zvinyatso zveshuwaka munhu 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 shesho think about it kuti iwo at least ukaenda samo tinokwanisa kurizopanya ini ndiye chimukuchengeta muriko okay let me think please usandichakufonera iyi menodire nekuti muchanitsvaga undokudza kuti ndafungei enda apa ndimafanira kuchiti tsvaga zvekuti ndi ndokutsvagai nichiudze kuti ndazofungei kana kuti tsvika zvazvo mafanira kunge muchinitsvaga munhu ndafungei ndiyecozi makasato without action ndiri kuyako iende kuchechi zvangu zvinotobvunduka zvinotobuda iko kusangana kwenyu usatenga wazvibudisa kusangana please please baby please usatenga wazvibudisa kusangana isusu tinongozvirwa the reason of fire yemi yotongopereka okay ndozombondibvunza kuti wafunga zvipi ndichikufonera ndichifunza kuti uri sei please Why you come on this side every time? Well, I'm not in the chairman. I'm still with you, but I just want you to give me a chance. Chance? Yeah. To do what? I don't know what you need to do. Hey, so I'm going to do the same. I don't know what I'm going to do. I don't know what I'm going to do. I will try my best. Tinotokudza mwari vanoti pasima rekudzinga mweya yakaipa. Ha chokwadi, takomborerwa neshoko. Iyo mweya yetsvina hayabuda muvana vesangano. Mazuva anoka vanhu vakuda machechi ane simba. Vanoda kuona mwari vachifamba vachiita mabasa makuru mukati mechechi. Hai chokwadi, vanhu vakuda zvinobatsika. Vakasadaro, vakasaona mari dzavo dzavamirire izvozvo.
Maswera sei Ah, mwanangu, wadzoka, waswera sei? Andaswera maswera. Taswera. Kwanga kuri sei ko kuma YouTube? Ah, kwangu ne. Oh. Eh. Kona sa munoda kuti mirira kuti tidzoke tese wai. Ah, mama wako kandiwo ati hanzi muri ku meeting muri kumboronga zvekembi. Saka ndangoti ha muchatura nguva muriko. Ah, yeah, that's true. There was a lot of discussion to do. That's why I zotora nguva. Alright, otherwise elder vanga vari kutungamirira havo ndinga meeting yacho zvakanaka. Ah, wai kutungamirira zvakanaka. Tana chimbo plan kuti tuenda sei UKMP nezvezoita ikoko. Alright. Because ndasiya ndauda elder ndasiya ndaudza elder nyama dzavo kuti vazokutakura vazokusiya pana. Ah, vatombodaro asi hapadhuza panongofamba nemashamwari angu ndakatosvika. Aiwa ndangoti kasezvo kuri kupisa haungapiswi nezuva uchifamba kwesoko. Tojaira. Vatojaira ka? Eh. Aiwa tinotenda. Let me go to my room and rest. Alright, ah, mama vako vari imomo vari kutogadzira zvavo juice. Ok, regai ndinovabatsira kugadzira. Alright. Asi
the stance which you take. I appreciate it. Semono and Dan Tereme Kesa, this appreciate the Mabasa of Kuranga to the family church. Shaka, my mother. My name is Chaka, the Ganubo, my girl. What I do, my name, which is my name, and Zarako is so what I do for my son, Zanakai Baba. Yeah.